zvimwe ndikati ko zviri kunzi wani paloji haana here kuona kuti paloji neniwo ndiri kutofunga guys handitika tese tiri kutofunga handitika maititi vatukwa nevanhu nekuti vakabatsira musikana Mai Jeremiah uye kumira kwavakaita naye kumuburitsa kumba charo yaigara vakamuendesa kumba itsva. So vari kuatakwa nevanhu but vari kuti ivo navo vari kutoanalyza nyaya iyi kuti ko musikana haana kuona here kuti ari kuenda palodge. Navo she is as worried as the whole of Zimbabwe. Ukuwo pane news dziri kuseculata dzekuti musikana awithdrawa case. Izvi zviri kubva kuna Patricia Jake vachiti vane inside information. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So guys, nyaya yacho yakangooma zvayo. Published news a few minutes ago vachiti ivo so she withdrew the case. Patakatukwa kani pano tainzi Patricia Jake anotaura zvokunyepa. Aiwa guys, PJ haatauri zvokunyepa. So kuri kunzi ma charges aya azo withdraw mushure mekunge nyaya yacho yanyanza kuburitswa kuti musikana akaendwa naye kulodge. Maititi vatoti ivo vashamisika kuti pane vanhu vanoita zvekurarana vari vatatu uye nedzimwe nyaya dzekunzi kwai zviweti zvevanhu zvinodyiwa vese vari vaviri. Aiwa vati ivo havana kuzvijaira vakadanana yes nemaexa vakawanda asi iyi yekuzonzi vanhu vanoita hwemhuka hwevatatu aiwa vataura zvakare vakati prize yakachajiwa iyo 20 haienderani nekubatana kwakaita mai ava vakati nakei zvokuti dei vakatochaja kubva ku1000 zvichikwira. Manetizens ari kuti ivo kana withdraw case vasina kuthreatenwa zvichireva kuti vakanyepa. Hei zvakutonyadzisa nekuti vanhu vakavarwira mumastreets umo asi pavazongoti machats akadhilitwa nemwana aiwa nyaya yacho yabva yatanga kungosheka. So vazhinji vari kuti guys isusu hatichazivi zvekufunga but pane vaenda masikati vati ivo nyaya iyi since vakomana vakapiwa bail hanzi vachadzokera zvakare in a week. Ndo last official statement raburitswa. Izvi zvimwe zvekuti case yawithdrawiwa dzingori nyaya dziri mumastreets guys. If it was not true, it is not funny. Pane vanhu vakawanda vari kuworera mumajere due to false allegations dzema assault idzodzi uye dzekubata chibharo. Asi kana dziri chokwadi vaita basa iri kuna Mai Jeremiah aiwa ngavasungwe and we demand justice zvachose. Vamwe ndo vari kuti aiwa nyaya iyi yaifanira kuenda kuLabour Court because yanga iri theft of service. These guys were going to agree to pay maybe my installments zvichienda zvakadaro nekuti so far musikana anenge akabirwa service nekuti akashanda kaviri. Guys, nyaya iyi aiwa isu tangoti kana nazvo kana ma charges awithdraw zvechokwadi mati disappointer. Asi sekuitika kwakaitika mukoti vachityisidzirwa vachipiwa saini yekuurawa musikana anogona kuva aenderwa kuseri akanothreateniwa achibva angodecida kuti aiwa regai ndiwithdraw zvangu case iyi. There are so many victims vakatrigwa nenyaya iyi and they came through vachitaura nyaya dzavo. You find kuti vanhu vazhinji vakadecida kunyarara just because of a fear yaivepo nekuti yes iko zvino hoyu umwe ataura as people decide to stand with the perpetrator. Vese vana Ketina nevamwe vakadaro vari kutoti aiwa Mai Jeremiah imi muri bhishu rema 200 ndosaka makabatwa. Instead yekuti vasympathize nevamwe unowana pane vanhu vakawanda vanovakrasha. So that is why most victims decide aiwa regai ndizvinyarare zvangu.